mukomana anozingizo Tshabangu onzi naona aiwa ane bitterness. Zvamuuza kuti aiwa akabva kurohwa kubhinga uku kumaby elections. Zvamuuza kuti akatadza kuatera mavotes achionekwa achita 2 votes 3 votes achibuda tarapashwe kuchiti aiwa opposition space muchiruda an effort yakanyanyisa kuti vakwanise kuatena the public image. Muzara nhasi anobuda achitaura pamusoro aiwa penhau yekunzi he is leading the party unlawfully. Samina mashoko ataona kuti aiwa Tshabangu anoyachidza muzvidefenda kuti bosubscribe like kuti on the bell icon. Timina pendo pake anozviposta onyora achiti some people in our opposition camp wish to claim unlawful control of our party CCC because of material things, money. Well, people must learn to uphold the constitution which provides that a president is appointed via Congress, which is, as a matter of fact, the field to convene itself. Tuyapanapa angatara mashoko kuti aiwa isu tinoziva kuti mutungamiri wepolitical party anoappointiwa kucongress. Sezvamuziva this year akabuditsa mashoko atara mashoko kuchiti aiwa toda kuenda kucongress pamwedzi iri kutevera uko kwachanozviappointa. Izvi vanhu vanoziva kuti aiwa is the interim secretary general, but vanhu vese vati aware nokuda kwokurwa kwavari kuti nana Ushme Ncimbe nana Karen Kore kuti aiwa is now paving his way to be the party president. Zvamuuza kuti akwanisa kugreba the funds eCitizen Coalition for Change aifanira kunge ari aligned napresident Nelson Chamisa. Chitiko chiri kuitika muopposition space patikuona kuti aiwa this guy ari kuzama nepanogona napo kuda kuatena a position yasingadeserve. Tudze mafukuro enyu pene comment section medu. Subscribe like